ndingakuti inini andikwanise kuprofita kana kulota kuti kune zviri kuitika. Nzvimbo iyi Mt Hampden ari right, ndisingazivi kuti makandifundira muchiti bhozho kuno kune chi kune nyaya iri kuitika, ungakwanisa kusvikira ndizoita sei tizotaura maererano nenyaya ndinoda kuti ndinzwisise. Ndinoda kutangira ndinoda kutanga namama kana kuti ndingataura nasisi. Pana sisi vaiti ndima ndiri kana mungakwanisa kutaura nyaya because inini kuti ndichizitaura iko zvinozvina aiwa ndakutoda kubva kwamoyo kuti nyaya yakamira sei, chii chiri kungoitika ende chaita kuti muzoita sei muzokwanisa kutsvaka. Nyaya iri panhende yekuti titaura muchidimbu handitsika ava vana vandakazokwirawo nyaya sezvazviri ndawana kuti ndaneta nekurova nokurova ndichirova nemboma kugadzira ngoma yatose ndikugadzirira mombe svikira ndaona kuti hapana zvandikuita. Tikambofamba nzvimbo dzinokwana 3 ichingonobatwa nyaya imwe chete musiri muno mandako ichinobatwa nyaya imwe chete. Iye ava ndo vatete vake vaanogara nava. Iye ani uyu mukomana wacho uyo saka mwana wangu anogara navatete ari kugara mumba kwavatete ava ndo iye hanzvadzi yababa vake havasi iye zvanzi yemurume wangu wandinaye pano asiri baba vake. Vasiri baba vake. Imimi na baba vake makaita sei? Na baba vake takarambana. Na baba vake makarambana. Alright. Kuti azokura kudai yakakura achigara kubva kwa baba vake. Musha kwa baba vake kumberengwa. Mwana wa chief. Alright. Anditsika. Baba vake vane plus paneta. Alright. Atisingadi kutaura nemazita. Mazita ndiri kutomada. Why ndichida mazita munhu waMwari. Vanhu ava vainda kaparadzana na baba vavo. Anditsika kutara anditsika. Saka ndinoda mazita kuti baba vacho ndisati ndambopublisha nyaya iyi. Vamwe vana vasati vaziva. Ndaivataurira ndotumirewo mari yekuti mwana wenyu adzoke kumusha. Vataura kuti ndichatumira. Pato vane 3 years. Havasi kutumira mari. Ukafona havachada kudaira. Handiti maona. Saka ndinoda kuti ndizvipublishe. Muningina wacharikusa kuti ndakamufonera. Ndikamuudza nhau yese. Akati mama, dai kuri kuti ndakanzwa kuti Godhi akatenga mota. Zvamuri kutoitana naGodhi zvecho zvanga zvichitova zvishoma. Indaibva nepfuti kuno ndosvika kupfuura imese naGodhi wenyu. Nekuti ndaitoziva kuti ndozvaakabvira kuno kuSouth Africa achiuya iko. Nyaya iyi ndinotoiziva. Saka zvamatotaura imimi nemuromo wenyu kuti ndozvaari kuita. Ndanzwa kufara nazvo. Kuti mazviramba. Right. Nechidimbu mama. Matove kumberi. Kuvanhu musati mataura. Muri kuti zvaari kutaura kana kuti taitozviziva isu tisati tazviziva mwana uyu akatiko mama inini ndauya kuno kuuya kwandakaita kubva kuSouth Africa ndakatora mushonga kuSouth Africa tiri vatatu neshamwari dzangu shamwari dzangu maSouth African izvozvo vamwe vangu vari kutoita mari vari kutogarana naamai vavo mushonga uyu takatemerwa tatakatemerwa mushonga yatakanzi unotanga waenda unorara namai vako asi n'anga iyi yakandiudza ikati kuti urare namai vako maSouth African ndaona akudirira auhwina nyaya yawo but iwewe ati muZimbabwe handina kuona wahwina nyaya yako ndaona yakunetsa musain'anga yekuSouth Africa yacho saka iye manje ndopaakazoti iye manje ndopaakataiwa ndirongonoshinga ndofanda yedu ndombonozama nokuti vamwe vangu vane matraki vane magonyeti vane zvakawanda zvavanazvo dzimba dzakawanda saka inini ndinotonoita ndonovakumbira mai vangu ndikataiwa ina tisi South Africa mama kani ngatiitei neni mwana anotaura chero iye anokwanisa kutaura ega achitaura kuti inini mama ndakatemerwa pamhanza ndakatemerwa pachifuva ndikatemerwa pamoro saka mukona pandenge ndakaiburitsa paipa inomboburitsa kana muchiti kuburitsa munoreva kuti nguva anotaura nemi anenge achiburitsa mutezo wake anotovhura zipi kuti ndakakutengera mapendi chii chiri kuita ndikanda kubva kumba kana tetoko ndichiuya kuno ndotobvisa pendi ndichiita kuti pandine ndangosvika mukangoti ndakutoita ipapa ndichingopedza kuita mari yobva yatomuta ndikanjora iti manje inini ndotora bhanji ndorova
Kutondwa mune mishtondi masaja munenge muchitondi. Mwana unyana makore mangani? Uyane this year anokwanisa 32 years. Asa ku South Africa pangari AITE ne. Ane driver's license ready AITE matrix. Driver's license depends sana. Anazvanirika. Hanzi ndakada mari iri nyore kuwana. Inoya ndakagara inongosvika yechingoungana. Handidi zvokuswera munhu. Nechimwe chidimbu mama. Paitaura mukomana ane rimwe zuva iri raakazama kana kuda kukumanikidza hai kana kuti aingotaura semunhu ari kukumbira kuti zvido zvake zvizadziswa. Akanzira zvanzi yacho woti uchapedzesera warepa mama zvikanzi mushonga wacho haudi zvokurepa haudi zvechisimba unoda zvokukumbira towirirana ushande kuti ushande ndokuti mushonga wacho vatete imimi senge ndimi mune hanzvadzi iyi iri kuti inoda kuti abonde kana kuti arare namai yake kuti vakwanise kuita mishonga yake kuti onde mari makakwanisa here kuti mutaure nehanzvadzi yenyu muchimubvunza ndirare navo ndiite mari navo nditondikumbirirai kuna mama nditokumbura naye romatauro ake muri yezimbabwe hatidi kuti chitenderera handitika nyaya yese yamuri kunzwa iri kutaurika iyi ine muridzi wayo handitika amai vakakumbirwa bonde nemwana kuti aite mushonga sisi uko uchapupa rimwe zuva zvakatomuti mama wabvuma ndataura nawo so totoenda rimwe tonopinda mamoita akatoti metabasa kani metabasa handii mama shuwa abva tanga kutorowa makutomuudza kuti mama vabvuma muchida kunzwisisa izvezvi zvari kutoda iyeyi mukatotopinde mumba makutoda izvezvo muri yezimbabwe taita mukana wekuti titaure naye mukomana wangu makasimba ndimi mange muri mukati mekusenza munzvimbo ichi yeSouth Africa handiri hatizivi kuti chikamu ichi chiri kutaurwa ndechima chokwadi zvakaitika imimi chii chakaitika kuti muzofunga kuti mudi kuti mai vaite mudzimai kana kuti izvezvi muri kunzwa chidokwa chekuti izvo mai venyu vanofanira kuti vaite mudzimai wenyu kana kuti murare navo kuti chii chakaitika sei zvakazosvika pakudaro ndakarwadziwa nekushanda ndobva ndaenda kuti nditsvage ndiite mari muite mari saka musoro mune kutsvaga kuti ndiite mari nemafriends andaiva nawo ndane mafriends 2 ekusouth africa neni 1 23 maise meve madriver asi manje zvekudriva takabva tati aiwa ngatichirega zvekuti zvekudriva bcause vamwe vangu vaungava nevamwe vangu vaidini vavaiwirirana navo vakaudza chiitiri kudini nekuita mari zviri iyi saka ndobva tadini ndobva tafamba kwakagoenda mumafriends vamwe mafriends ndobva utaenda ikoko ndobva ndakasangana naizvozvo ndobva kana uida kuti uite mari pakoti urare namari saka mishonga yamakapiwa imimi makapiwa chii kuenda zvekutemerwa mukaenda zvekutemerwa makatemerwa paine paizvo ndakatemerwa pauma nepachipfuva nepambura pamhanza pachipfuva nepasikarudzi zvikanzi uenda unorara namama wako kuti muzorara namai mai mutonga maita sei ndizorara navo totanga taita kuyamwa gambi kana kuti kuyamwa kuti muzorara namai munotanga mashandisa muromo pasikaridzi yamama mapedza kushandisa muromo wenyu mozorara nawo hamuna kunzi munoita zvekuwamanikidza makanzi munyezi kutaura nawo zvinooneti izvezvi handitika ndinozvizisa chinova chinhu chinonyadzisa kuti uti mama ndoda kurara nemi pamakaona kuti hazvisi kuita hazvina kodzero amai vachiti mwanangu ndiri kukurova nezvauri kuita izvi ndiri kunzi vari kutiva neshambo chamboku chauri kurova nacho pane zvaunonzwa iri zvichikumanikidza kuti ramba uchienda nekuti unofanira kuita mweya wekunyara pane zvinokuramba zvichikumanikidza iri kuti uende kwavari handizivi pakubata kwandakaita ndonga patemberi vandakaitira iri vanga ramuri kuona iri imboma iyi but zvanzi muri kutondi masaja ndati pane zvinokuramba zvichikumanikidza iri kuti enda kuna mama kana kuti sei usingazoiti mweya wekunyara ndokunga mushonga wandakatemerwa ndonodaro handizivi kana nekwamo vanogona kubatsira kuti ndibetsereke kuti zviite nani so izvezvi mama vakati
mwanangu ndinoda unotozozvichita nekuda kurohwa ino ndakutozvikontrola kuti ndisadhana unotogara uchirohwa semunhu ari kubatira achida mari ipapo manje saka zvichira kuti n'anga ida yange yakatiuraya nekuti ndakaenda chinobata chitotsvaga mari ndikaona kuti mari yekushande inonetsa kuti ite zvatechida hanzi kana mukanditengera hembe nechindatengerwa nemukadzi kana mukandipa chikafu noita ndakuwana bebi wangu kuna mama namai saka mai wazowaone sondofunga mushonga kesobachesi momusaka yachichema usiku kuma10 mama kani uyaimuone mari yandauya nayo mama uyaimuone mari yandauya nayo handiti ndikapinda munomu ndaitotora mvura uko ndine flugoro pangu pari baba vakarara uko ndibva ndadongorera nepaudho handimona zvakaita dhorero ndibva ndadongorera ndikaona yakabatwa muzvambu wembora manhana yakabatwa tikanzi mama uyaikanimoone mari yandauya nayo izvo imboro yandikuda kuratidza handina kutaura kana kuvhura dho handina ndapinda mupurisa akakufonera iuya akati enei munoripota kufonera mwana uyu amborohwa ndibva ndafonera hama dzake munin'ina wacho akati mama mukanomuromesa achapedzisira asungwa nokuti imhoka attempted rape yaari kutoita anopedzisira atosunga itaizvoti mumutsvagire mari yekuti aende kumusha ndikati inini kubvisa mari anotaura kuti mukandipa mari ndonosondapuwa mari handikwanise kubvisa kana dhora rekumupa saka chandanga ndichidira kuti kungazvipabhulishwe kuna baba vake kuti mwana waClifford mawerewere kumberengwa anogara kuneta ndokune purazi rababa vacho mwana wake God knows mawerewere ndozvaari kuita kuna mai vakamubereka notarutozviziva kuti kuno kwandiri handitika uratirikana kuti ichokwadi muri yeZimbabwe nyaya tiri kutaura inyaya iri kuitika kunonzi kuMount Hampden handirika ndofunga vanga vari mukati medefenyuro nhasi paNational FM chirongwa bozhingura segment manzwa tichitaura nyaya pamusoro pekuti izvo kuna amai vashungurudzwa nemwanakomana wavo mushure mekuti mwana akaenda kunyika yeSouth Africa ari mukati mekunosevenza ane drivers license defensive drivers license zvose anazvo but ari kuti iye ndinoda mari iri nyore ndokutemerwa mushonga pamhanza pachipfuwa nekusika rudzi atemerwa kudaro zvikanzi izvo ndochasara ndechekuti ukaenda kuna mai vako wonotaura navo wovanyengetedza woita bonde navo usati waita bonde navo wotanga watamba nesika rudzi yavo uchishandisa ruromo mukadaro makutoita mari nhasi amai vari kushungurudzika mwanakomana uyu munhu wari kugara naye iko zvinozvi ndamai ari kugara navatete nokuti baba vana amai vachona vakasiyana iko zvinozvi amai vatove nemwechi nemwe murume saka amai vari kuchema mhuri yeZimbabwe vachiti ndoita sei woda kuti amai imimi iko zvinozvi muri kugara muchisangana nemwana wenyu munzvimbo ino yeMount Hampden zuva rega rega rakasikwa naMwari munonzwa sei nguva yamunenge makarara mumba nguva yamunenge muchifamba kana kuti pese pamunenge muri muchiziva kuti mwana wangu pese paari ari kungoti kana akandiwanira mukana anofanira kuti aite bonde neni munonzwa sei pamwe ndinotombofunga kuti ndinombosvika panguva yekunamata ndiri ndoga kuonda kudai soko hembe dzaibata idzi dzangikuona idzi chizadza kuonda kudai kurwadziwa ndogara ndichichema ndogara ndakatarisa soko zveshomba mangu hamuna chirimo semaonera amuri kuita asi handina nguva yekuti nditi ndawana mari yechinhu ichocho kuti mwana wangu wandakabereka abvisa ini bhuruka kuti ndarara naye kuti ndiwane mari handikwanise chero ndine ndakozvavo mukomana uyu ane nguva yakaita sei atanga chiiti kuti ndikukumbira ndikuchizvana siso sharon ane nguva yakareba sei atanga kuita izvo ane 2 months achizviita zuva rege rikasikwa namari imi vana sisi vake munogara pamwe chete pana bera titogara naye kumberi uko mai pana paunogara nababa chikafu ndinovapa pamutendera hembe dzakanaka chete ndikutoratidzwa mabhokisi nemabhokisi emari mama chingobvumai ende asi kuti mama ari kuti bhebhi wangu kandi chingobvuma bhebhi tiite mari wona vamwe wangu vese vabudirira inini chete ndinde ndakasarira bhebhi wangu bvuma ndiite ndiite mari saka mamawo zvakavanetsoora zvomukozviudza pesa pavaikunyarara murete guys ini rege nditore mukana wokutaura nemukomana anova ndiye mukomana kana kuti muridzi wenyaya iyi nai mukoma wangu asi maziviro ako iwewe
ichokwadi iri kuti variko vari kuita zvinhu izvi vari kutoita mari kana kuti wakangonzwa variko iriwo wakatoona vachitoti zvandiri nazvo izvi inyaya yekuti ndakapiwa mushonga ndikadarana namai vangu ndokusaka ndaane mari wakatozvionera ndakazvionera nokuti vandingaenda navo vese vakati vati vane zvinhu zvavo vati vane mota dzavo vane matiraki avo asi manje nini kwavatonzi aiwa iwo muzimbabwe ndaona pamwe zvako zvanonoka asi usaora mwoyo bcause zvinononoka ndo zvinolasta usaora mwoyo kuti zvinonoka vaizviziva kuti kuno kuzimbabwe hazvisi nyore kuti mai vako vabvise hembe vachibvisira iwewe saka pakureva kuti iwewe wakatozviudzwa kuti hazvisi nyore ende zvinononoka saka pautotora kuti zvinogona kungoita nekuti zvakanzi zvinononoka asi mutegeredzokere piri izvezvi mai vakapinda mumba vakati mwanangu ndafunga zvakanaka uya tiite mari zvinoita uri kuda kana zvikanzi uya tiita mari yatisiyaisa nyaya yakapambira nekuti mari ndoda mari hausi kunyara mama uri kuda mari ende mama apa unenge uchizovaona kufamba kwenguva unenge uchivati mama unenge ukuvati chii ndenda kuti bebi anoti kana akavatisa so wachidya mari yacho undinge ndoga sesingachaiti maita ore tomboti waita bonde namama mama vobva vaita pamuviri waita mwana namama vako zvinoita here kuti uudze vanhu kuti mwana namama vavo mwana wangu ndozve zvatovako vanhu vanofanga kuti vazvichete ati vane mari vanhu havamboiti basa nezvakawanda kuti mari iyoyo vamwe vangu vati vane mari zveshuru ichokwadi muri yezimbabwe ngatifambidzanei tese tiri paMount Hampden. paMount Hampden apa ndo pane nyaya yetebheketi mukati mekutaura yemwanakomana akaenda kunyika yeSouth Africa akadopiwa mushonga wekuti izvo anofanira kuti aite mari nepfungwa dzakawanda but pamusoro pekupiwa zvinhu izvi akanzi izvo mushonga wako hauzombofi wakashanda hauzombofi wakaita kana usina kushandisa nzira yokuita bonde kana kurara namai vako paunoita bonde namai vako hautangi kungoita bonde uchishandisa mutezo unotanga washandisa nzira yorurimi kana kuti muromo kusika rudzi yamai Zimbabwe vana vezimbabwe pasi rese ndinovipa kuti pana patiri kuita live streaming vari kuCanada vari kuGermany vari kuSouth Africa kunova ndo kwakakwenda mukomana uyu muri yeZimbabwe nevana variko komese muri kuzvinzwira mukomana ari panapa uyu less than 35 years mwana uyu inamba chii kwamuri mama inamba chii mwana uyu number 2 na baba ivavo vemwanakomana uyu makaita vana vangani vana vaviri vakomana vese ichokwadi muri yeZimbabwe hatizivi ndimi munoona ndimi munonzwa ndimi munotonga uyezve vanhu vakawanda ndimi munoziva chirudzi chedu nechivanhu chedu kuti chivanhu chedu chinoti kudii kana mwana akusvika panguva yokubvisana hembe naamai achitaura kuti chandiri kuda pazvese imari tichiri kukoshesa chivanhu chedu here tomboti amai vaita pamuviri tomboti pazvarwa mwana tomboti hapana chaitika but vagara varavira kuti izvo vanhu ava vakufambidzana zvandine murume zvanzi murume tinomutengera yake imba ndenge yatova shamwari yangu imimi munenge matova mukadzi wangu hamungaite varume vaviri orati mama inzwai mashoko ekana ndisingakanganisi vasawira ava ndivasawira muri yeZimbabwe nepasi rese vasvika wari mukati mekunzwa chitiko chakadai so ichi kuti handizivi tomboti baba vanova ndiwo vari kugara asawira inzwai iko zvinozvi amai vana baba vari kugara navo ende ichokwadi chokuti even iri boyfriend yekuti amai vakuratidzai kuti ndiwo wandiri kufambidzana naye iweyo unofanira kuti respect ndi baba vako ava ndi baba vari kugara namai avo uchimedzi ndiwo baba vani sokutaura kwaamai kuti hembe nechikafu ndiri kuvatevera kureva kuti baba avo ndivari kuita sei baba murume wenyu mama iko zvinozvi paari kunzwa mashoko aya kuti vari mumakwikwi nemwana wenyu pakuita imimi mudzimai
vari kusvikamuchira sei? Murume ari kungotaura kuti ina ndozvandogona kuita daita mutsvagira mari yekuti aende kumusha kwake. Saka kwatinofamba anosvika pamusoro pekutombochema chekuti baba ndinokumbirawo mundikumbirire kuna mai ndiite mari. Ndozokupa iwo vaenda kubasa. Tochema kuti uri kuchemei ndati baba dai mambondiwanisa mukana ndamboitawo mai. Asi ndenda kuita mazuva ese imemi ndenda kutsvagira ikwenyu mega. Ndetane mari yokutsvagira imba yenyu kuti mundokutengera imba yenyu indogara nemukadzi wangu. Mwanakomana amboita nguo here kutora nababa vake zvizvaro uyezve baba vake pavakasiyana vakamusiya kumuona aine makore mangani? Mwana iye mukomana wena baba vake kutokura kudai akatokura nababa vake kupi kumberengwa. Saka akazobva kuberengwa akazobva akaenda kuSouth Africa ndobva achibvaenda kumusha kuna baba vake achizobva kuna baba vake achiuya kuno akuvinga akakushandisa mishonga yake. Muri yeZimbabwe nepasi rese chamuri kuona izvi imboma iyi inogara naamai kuti mwanakomana uyu kana auya womurova mukamutarisa atori nemaki pedyo neziso, ane maki pedyo neziso ishamu kana kuti emboma iyi yakamurova chiwepo chokuzama. Munoziva muri yeZimbabwe nepasi rese kuti mukomana uyu mukamutarisa zvikamubata nesimba kuda kubata mai ava anokwanisa kuita bonde ravo anovakurira. But inzwai kanyaya iri kutaurira ari kutaura kuti paakapiwa mushonga uyu akanzi unopfugama kugara pasi mowirirana namai, hazvidi kurepa, hazvidi kumanikidza, ndokusaka asingakwanisi kuwana mukana wokubata chi. But upenyu hwacho vanogara sei? Even kana nemiwana sisi munogona kutongomusha kuti dzimwe dzenguva vanogona kungofonerwa kunzi kana zvanetsa ikoko chibata imimi ndimi tete andika ava ndotete vari kugara nemukomana uyu, hanzvadzi yababa vake ndo vari kugara nemukomana uyu. Akasvika here achikutaurira tete kuti tete kwandakandiri kundozvo ndakasangana nazvo ndakatemerwa mushonga asi kwanzi kuti ndite mushonga uyu ndofana kuti abonde nani bonde namai. Anogara tinogara tichitaura nyaya iyoyo anototaura nezvazvo. Urati ndine chimwe chiro chandinoda kubvunza imimi pamukomana uyu mwana wenyu makura naye munomuziva pazvese anditika maonero emakuriro akaita kubva pakutanga kusvika nhasi ndozvaachiri here kana kuti pane kumwe kuita kunoratidza kurwara kana kuti kunyanyisa kana kuti kuita sei? Zvikurwara hapana ndomagariro ake anwe wawa adakwe akute fodya normal zvinoitika kwaafodya anwe madhurani anwe ndoro anwe wawa akute fodya anotoenda kuchechi pari papo ana kana dhurani naye kugara kandaita naye ndatora tichitotaura dzimwe nyaya saka mavhesi emabhaibheri tinotovhurirana ini ndinotoendawo kuchechi anoendawo kuchechi tinotovhurirana tichitoonesana atotaura zvinhu zvine musoro ati zvekuti godhi ari kupenga asi zvamunozoona manje anozongoti perengei ototanga otoseva otoziva kuti tete ini ndambosunga kundokwidza ndokudai panzi ndokuda panzi obvisa bhuu ndotoona pendi raisiwa pasaiti. Kana ari kumba kwenyu akutoenda kuya kuno kwa mama anongoti tete ndafunga kuenda kwa mama imbokudai panze kutoziva kuti imi mari kunyarai mabuda panze imi mukobva abvisa bhurugwa obvisa pendi iyo bvaiswa pasaiti akutonanga seri kwa mama akashamaza mwamuso ndakatomubvunza ndakati goti kuti dzokapana zvaurikuita undosina bhurugwa remukati waiti wesei kanzi handotindopfeka ndatopfeka handa kutoenda kwamama ozonzwa kuna kukwakuzwa kuti goti ndo zvasiya aita kuti paanosvika kuno kumama mune chokwadi ere chekuti anotoburitsa mutezo wake makatarisa kuti mwana uyu atoburitsa mutezo achiti bhebhi kwamuri achikuratidza mutezo izvo pasina kuti kuti iye ari kunga mubvunzei kuti haabudi kugoti haubudisa here mutezo wako uchindiratidza mukoma goti kana zvakubatai baibai makuda amai muchifungidzira kuti mukanyengetedzera navo zvinhu zvenyu zvinobuda munotovaburitsa kuvaratidza mutezo kuti dzimwe dzenguva vangakwanisa kukabira kana kunzwisisa kuti zvaurikutaura ndezvechokwadi wakatombovaburitsira mutezo. Ndakatombobudisa ndakati vaona kuti chokwadi ndiri serious ndo zvandakasangana nazvo. Kuti iwo pachako hapana kana kumwe kurwara kwaunombozwa kunoitika mauri?
kurwara ndingwari asiti izvozvo chendo zvinoitika saka pamwe tototi pamwe ndandozotondorwarisa asi handisati ndaugara kana asina penda akagara kudai kanditarisa ozoteka kuti ndipo mvura yekunwa wozimu arona yakateera kochigoti asi hapana mama ingoiteka nditiite ndiri kutoona mari mumaziso mangu uya bhebi yaungobata ufile uya bhebi ona zvayakaita bhebi ona yaubate bhebi iyi bhebi iyi bhebi ona zvayakaita iyo waitiwa izvo ovhura zipi yake udzikisa kugoti ona bhebi ona zvayakaita bhebi iyi yaungobata ungofila zvayakaita zvamwe ungandipa ungafungoti kadiki mwana wenyu cheche 9 months ndakabereka 9 months ndakazvara saka iko zvinozvi imimimi pamuri kuti kutaura uku muri kuti asi kukanda pembere kuti baba vacho kana vachizvinzwa baba avo hamachaziva vanowanika baba vacho vari kumbereka kuneta ndokwavanogara ndopablawa 10 off yepaneta ndokwavanogara baba vacho ndopane purazi ravo hamutokwanisa pane zvinhu munokwanisa kucommunicate muchigutaura navo havatodi kana kutaura neni kutaura kwandingangoita navo kuti tumirai mwana wenyu ukafona vanokata foni saka izvi ndichitaura kuti ndinoda kuti baba vacho vazikanwe kuti nokuti ndemachifi handitika saka ndichida kuti mhuri yavo yese inzwe nokuti kwatinoenda kwese anonzi mushonga uyu hauronoreke kana achinge asina kunge aita zvaaita hauronoreke uko akautora yes kuronoreka kwavo ndonge atomboita naamai vacho neni bhebi wake zvopera wozotanga kuronoreka akaenda kumusha kwake asina kushandisa mushonga uyu hatina kuona apedza vhiki 2 hatina kufambira kuno mandabhura ndikana nzvimbo dziri kure zvikanzi hatina kuona apedza vhiki 2 taona apondwa achinzi aita repo taona apenga kana kuti taona aenda kujeri saka vanozofunga kuti zvaakaenda kuna mai vake mai vacho ndo vane zvavakaita pamwana kuti azouya zviitikire kuno kumusha kwake saka ndichida kuti ngazvikude kuti vazoti mwana wavo ndo zvaari kuita kuno kwandiri handikwanise kugara naye ndinotomboona mata kuti paanofamba mumarori haatsinge here ndokozongonzi afa ndoti mwari kudzwai handicheme ndoti mwari maita hei ndashunguru hatichauri tichidaro zvedu mwari ndinotaura chokwadi mukati mekureva ndirika tinenge tiri mukati mekuti kana zvichinge zvadaisuka kuzvitaura kana kuzvifumura kuvanhu handirika kuzama kuti pamwe zvingaite sei zvingatodarika variko vakaponda vanhu variko vakauraya vanhu asi nhasi kuno kutaura kuno kwatuita mamwe mapasa vamwe vari kurarama zvakanaka vatori nemhuri dzavo saka kazhinji tinochemera kuti dai mwari vagara maari zviri mari zvaita sei zvadarika ichokwadi muri yezimbabwe timunzvimbo inoti saka muri yezimbabwe inzwaika amai kuchema kwavari kuita tingabatsirana tichitizvo vari kuchemera kuti izvo kana kune vanogona kubatsira vanokwanisa kunzwisisa bati pari kudiwaka kuti mwanakomana uyo asangane neorudzi rwake sokureva kuri kuita mavari kufamba vabatsira dzingave nganga kana maprofita vari kushemedzera kuti izvo paakuchidiwa vanhu vanogona kubatsira bati anobatsirika sei asati asvika mukati merudzi rwake vanovanzi vari kushemedzerwa namai kuti verudzi rwake kana muchitenzwa ngatiyotibatane batifoni haisi kuda iyo ikafoniwa iri kukatwa kuno kwaamai vakasangana nemunongedzo wokuti anytime hatizivi mangwana zvinomuka akunzi izvo ndaroteswa kunzi unofana kuti ubate paikinya amai vobvamamwe zuro chaivo chaivo pamwe mungadai matozouya inini dafi ndakamuka na 12 dzeusiku ndikati hapana chandiri kuraramira zviri bheta ndife nekuti hapana zvandiri kubatsira ndikatime upenyu hwangu hapana kusiri kufa ndindatizigomborema ndondakabereka asi handinove ndisina kuita mari nei rega nditi mhuri yezimbabwe ichokwadi tanga tiri padandiro tiri mukati mekuriwa mukati menzvimbo yeMount Hampden amai vamuri kuona ava nemhuri dzese dziri panapa izika vari mukati menzvimbo mukati mekundisheedza semukomana mukati mekuitira nyaya vanhu vakateerera mukati mechimuti mudhefenyuro yedu mukati menyika yezimbabwe inonzi National FM zemu vanosheedzera kuti pachimuti mange muri kunzwa tiri mukati mekutaura kuti mwanakomana akambenga ari kunze kwenyika yakafanana neSouth Africa ari mukati mekusevenza ane drivers license ane defensive anga ari mukati mekudriva but akakwanisa kusangana nevamwe vakomana vakamuudza kuti ngatiende kwakagodobori kana kuti kwang'anga tinokwanisa kunotora mushonga waakatemerwa pamhanza waakatemerwa pachipfuva ndokubva azotemerwa kusika rudzi achinzi izvo kuti mushonga ugobata ugoita mari mwanakomana unofanira kutanga warara namai vako asi usati warara namai vako unofanira kutangira utambisa muromo uchinanzwa kana kuti kuisa muromo kusika rudzi yamai vako wapedza kudaro woita bonde navo uchingobva ipapo mari yazara kechi yazara Zimbabwe
pasi rese Afrika ndimi munokodzera kuona ndimi munotaura tina chivanhu chedu sevanhu vatema chatinotaura chiri mukati mevanhu kuti izvo ndiani vane kodzero kurara vese ndevapi vane kodzero kubuda mudzinza vachienda kune imwe nyika ndiani waukafanira kugara naye semurume ndiani waukafanira kusangana naye ari munhu weukama ndokusaka tichigara mukati menyika but yazvoka izvi ukaona zvakukashamadza ukaona vabereki vakutsvaga vamwe vabatsiri kureva kuti izvo zvinenge zvomunhu rega nditaura nasahwira kupedzisira sasahwira ndimi munogara muno munzvimbo nevamwe muchiona nyaya ino chamungakurudzira kumwana uyu namai vake sevanhu vari pamwe chete muri kuda kuvaudza kuti kudii iyi ndoda kungovaudza kuti dai vangotsvaga mari aenda kuna baba wake unosvika kuti ndatumidzirwa nemukadzi wako sekuti mari yacho hapana amai vacho vanozopondwa ini mari yacho handina saka poitwa sei kuenda kujeri kuri nani ngaenda ake kujeri kana zvaramba zvokuti awanirwa mari yekuti aende hama dzacho kana baba wacho vasingade kutumira mari bheta aende kujeri aiwa tinotenda muri yese vanobatsirawo pasina mari nekuti amai havana mari